mhuri yezimbabwe. So vanoziva president Mnangagwa vakawanda chaizvo vanokubudira pachena kuti president Mnangagwa munhu anobhilivha munozvomweya, munhu anobhilivha mune zvemudzimu, munhu anobhilivha mumaancestors handiti. So first of all takatombonzwa isusu, inini pachangu ndakatombonzwa president Mnangagwa in another clip vachitaura ivo zvinhu zvinoshamisa muri Zimbabwe. Hanzi napresident ED Mnangagwa, ndakavhizitira shamwari yangu, ndakavhizitira musha weshamwari yangu yakatisiya. In fact vaitaura vari very emotional vachitaura pamusoro pekuti pavanhu vandakaenda navo kuchina ndini ndoga ndangosara. Ndakavhizitira imwe shamwari yangu ndobva ndasvika kwandandosvika pa ndakavhizitira infe pamusha peshamwari yangu bozi shamwari yacho yakatoshayika, but angava madhara vakashayika. So vasvika pamusha papa vari kuti vagamuchigwa, and then ndobva vatanga kutaura nechimuzukuru cheshamwari yavo. Chimuzukuru ndobva chatanga kutotaura, in fact shamwari yavo ndobva yatanga kutaura through chimuzukuru chiya ichitaura napresident ED Mnangagwa. Muri Zimbabwe ndipresident vari kutaura to the public, vari kuti vakataura neshamwari yavo through chimuzukuru chayo. Shamwari yavo yakamanifesta in real time, president vakataura nayo. Ndakashamisika. But right, tiri papapo information yasvika panews desk iri kutiudza kuti president Mnangagwa have consulted, or president Mnangagwa has consulted more than 5 ng'anga. So the first, vamwe vako vaziva vanonzi vazhombe vari kunzi he was consulted by president Mnangagwa nenyaya kuti vanozikama kuti vanobaya n'anga huru iri kuchipinga. Vakati no, hatisi kuona zvichibudirira, pane gore dema pane chii, ende president Mnangagwa tiri kunzwa kuti vaenda kune dzimwe nyanga dzinosvika 5, and he is very disappointed as of right now, because vezvomweya vari kuti president Mnangagwa hakuna kwavari kuinda, zvinhu izvi zvichangodzima somehow. Right, this is the same thing chiri kuitika even nemapastors, because munhu anobhilivha munozvomweya handiti. Zviri kuitika nemaprophets. Tina prophet Makandiwa, one of the big names when it comes to maprofita nguva yemazuva edu, zvokuti ndevechokwadi kana kuti ndevenhema ka. In fact zvaakuda mamwe malevels eunderstanding, but chiripo ndechekuti to the world maprofita handiti. So they have that position, and president Mnangagwa might be also a victim apwapapa kana kuchinzi vari kuvabhilivha ende havasi muprofita handiti. But prophet Makandiwa vanguri vapandukira Mnangagwa. As a matter of fact right now vari kunzi ufriendship hwavo hwasheka. But here's the funny thing, it seems prophet Makandiwa is actually supporting Tagwirei, because muri kufanira kubata nyaya dziri panapa vadli vesadza. Nyaya dziri panapa ndeyekuti tina Chiwenga ari kuda kuita president, tina Tagwirei ari kuda kuita president, then tine ruzhinji rwuri kumira naChamisa kuti aite president. Asi tine CAB3 riri kuda kutora nyika roiita Swaziland, yonzi chiva Eswatini kingdom, riri kuda kutora nyika roiita chiNorth Korea chikingdom handiti. So vanhu vari kuita rally behind munhu anomisa zvese, but Tagwirei actually thinks somewhere somehow kuti president Mnangagwa vachiconsolidata power sezvizvizvi vari kumugadzirira chigaro chekuti iye auye agare pachigaro chaakunzi 7 years, auye agare pachigaro chatora mapowers kubva kuma different institutions chikamaconsolidata to the executive like never before, like never seen before. Even Mugabe never had so much power like what CAB3 is seeking. But Tagwirei somehow unofunga kuti all of that president Mnangagwa is only doing it to handle Tagwirei a more powerful position. Isisina even public voting. Right, but Tagwirei ari kuti iye ndiye ari kuronga zvinhu zvose anyway. Takanzwa leaked audio ari kuti iye is the man who is actually behind all of this. So muri Zimbabwe, let's talk about what's happening in the world. Top news right now in business, top news in economics, in technology. Tine China yaishwa a ban
a ban on movement. It has banned top AI researchers vari kushandira ma-private companies, ma-AI private companies in China, in Chinese AI industry. Yatobana kuti those who are the top researchers, top engineers, top software developers, who knows zviri kuitika ne-AI yemuchina, yapabhani kuti no, those guys are no longer allowed to travel out of China. In fact, to transfer jobs. Monoshandira kana kuti makambani ari kuda naAmerica, monoshandira kana kuti makambani ari kupi, because it's brain drain. Muchibudisa ruzivo gwenyika, intellectual property yenyika, imimi kana kubuda brain dzenyu dzakubelonga kuChina right now. So this is one of the top stories happening in the world. So stay tuned here pana pamuzinda wevanhu. Peace.